nemamota wari kubuda akaramba achienderera achingotedza magadziriro ese aya. Tange munhu akachokuita tumaburi toti chibuda urwa. Kuchipatara mukumboenda here baba? Baba ndiri kuenda zvakasimba. Anoti kudii kuchipatara? Kuchipatara ndakamboti kensa, dhokita akatadza bata kensa. Ndoenda paBeatrice apo. Kadhi rangu riko kumba. Muri munhu akaroora here baba? Ndakaroora, mukadzi angondisiyawo. Ndichagara nemunhu akadaro. Nekuti pandaigara nemukadzi uyu, pana takabuda mamota, akatanga kundiita kunge ndiye muporofita achindiudza mamiriro andakaita kuti iwewe uri kurwara nemamota, uchabuda chinhu chinenge chichikudya urwa, chichida urwa hwako nekuti urwa hwakwanzi unonaka. Ndakati zvese kuzviziva sei? Zvikanzi pane maporofita andiri kuendera. Ndakati pakanaka. Saka ndokufamba kwenguva ndatamubata usiku, ndakanzwa munhu akaoma kuti ndakati asi munhu afa here kana aita sei? Ndikatozona kwaedza, ndazomubata kwaedza ndione munhu ari kupepuka. Airara usiku wese ne1 side. Kutanga kubvunzawo vanhu aitamba navo, zvikanzi akunanga mukadzi uroyi. Ati handisi kumunanga uroyi nekuti zvimwe zviri kundiudza mukadzi wika nezvandiri kunzwa inini zviri kuenderana. Handepai ndokugara, ndokuzoenda kune mamwe madzimai kwakandanzi ndiuye kwamai Musonza apa anopuwa munamato yakavhaya naye, akata kundinjenga inini ndandanzi inini ndiuye ikoko, apuwa mari yetransport. Akabva andinjenga abva aenda, abva ane munamato wangu, abva andipa ndabva ndagara nokugeza 3 days. Iye wakabva ashandisa. Musi wekupedzisira takarara, akatanga kundichemera zvipuka 5. Wepanext door vakamuka akati asi warwadziwa here, tifonera amai ako. Ati nzwe zviri kumakumbo kwangu, anganditiza pamubhedha, akurara kumakumbo kwemubhedha, aindibata makumbo usiku. Chii unobatire makumbo? Andida kuona kuti makaisa musoro kupi? Nati unoziva wandakaisa musoro wani? Akatanga kuchemera zvipuka 5 panext door vakazvinzwa. Nati mangwana mozoti chapuka. Kuchema zvipuka 5 munoreva kuti kudii baba? Akachema hwezizi, akachema hwebere, akachema hwekiti, akachema hwegava for 2 hours. Akachema sezizi, bere, gava nechi nekiti. Toti zizi, bere, gava, kiti. Chimwe chacho handichaziva kuti chii chaakandichemera. Achitoburitsa mavoices emhuka idzodzo? Aitoburitsa zvekutoti takaganhura namudhuri kuti vamwe vanopiwa imba yavo imwe, vamwe imba yavo kuJesu mainhoko. Kuti munext door vakazvinzwa, vandaigara navo vanganapo imwe room. Vakati kochini? Akati ndiye uya atanga, inzwai munzwe, mangwana munozondirambirawo. Mangwana abva afuma achitaurwa nemukadzi, zvikanzi ndopaaikubata itsoka ipapo? Akabvira kudhara andobata makumbo. Ndakarara achinditira utsinye zvekuti chikafu aita kandipa, machaira ndaita, so ndaiswera ndiri kusango musi wese zuva. Saka ine zvaari kupi mukadzi? Ari panengwa, panengwa. Budho wacho akaudzwa nevamwe shamwari yacho, zvikanzi ndozvaita hanzvadzi yenyu murume achirwara. Zvikanzi uyu akasirwa zvinhu namai, ndozvikumukonzeresa kudaro. Ndabve ipapo mwana wangu apore. Saka hama dzangu dzaiti dzakafona kuti tiri kuuya itiza 5 o'clock, anenge atobuda mumbodzoka kuma8 dzeusiku. 5 o'clock obuda mumbodzoka, vaiuya sipo, ndopandakazopuhwa mari. Ndaudza hama dzangu ndati ndakaramba ndine munhu ndogona kufa, zvekuti mirongo wangu wasakara nguva iyoyo. Ndapuhwa mari zvikachiitwa transfer uye kuHarare.
Panotora ndiri muchirongwa nonwa mapirizi. Vanatora transfer yangu yemapirizi avanaenda kuHarare. Ndichitora transfer avanapiwa mubhedha. Ndagara naye ndese pamubhedha. Kaka kechitu ndigara pamubhedha kuBeatrice. Iye akaya one day kumazuva rodoka akandiona. Haana kuzodzoka futi. Ndabuda muchipatara. Mune vana here mese nemukadzi? Hatisina. Makamboita mumwe mukadzi kunze kwayeyo? Ndakamboita vairi. Zvakava wechitatu. Saka muri kufamba hatimboti kuchivanhu kumaporofita vari kuti kudii? Vari kungobata iye mukadzi. Kuti mukadzi wangu naye safu wakadzokerana naye anokupedzisa, ndiye akakugadzira. Amaita airira sebera apa. Airuma here tsoka idzi kana aingobata chete? Paakarira sebere haana kutibata makombo. Angotanga kuchema. Anga ane mazuva achindibata makombo aya. Zvekutoti nanhasi mumangu munorwadza achipisa. Zvekuti kana ndakarara ndinombofugura magombezi kusvika mumabvi achipisa ese. Kana izvo vandigere pana panenge achitopisa. Saka kumasure kwese kumaronda ega ega? Baba zvida kutoonekwa muviri wese kubva apa kusvika uko. Zvekuti kana muda kuti ndikuratidzei munoona. Haiwa handirambi. Chikafu ndonhamo. Chikafu nemari yekuenda kuchipatara, zvimapirizi ndapedzisa nhasi. Kuda kuenda kuchipatara unotora unopuwa futi mamwe mapirizi anovaida mari. Mapirizi amune muchipiwa anenge achinzi yei? Ngepeni. Makomba ari kuti BP.